Panguva ino nyika yese yakashamisika ichionekwa the visit yoitiwa na South African President Cyril Ramaphosa munyika yeZimbabwe. Panguva ino kuchionekwa kunzi that visit inoonekwa kunzi Cyril Ramaphosa and the President of Zimbabwe, President Emmerson Mnangagwa, was surrounded by zviganandas, people vanoonekwa kunzi pane allegations illegal dealings. Chitiko choya panguva inoi chinyatsoratidza kuti nenyika yeZimbabwe hapana kwatiri kuenda. Tsanambira masvika kudai panguva inoi kuti subscribe or like on the bell icon. President Andy 2031 posted these pictures amuri kuona from the tour of the farm pamwechete ne 4-hour high level meeting yakaitiwa between the two counterparts. Okudanyogwa muchinzi, the removal of Mnangagwa for violating our national constitution is irreversible. By forming a parallel government, he has become a direct national threat. The transition will be swift, decisive, and silent. Rule of law must prevail. No to ED 2030. Roma Shuarutagwa ne factually opposed to Vision 2030. Njapangwa ine ichikweshena ichionekwa kunzi, but this high-level meeting yakaitiwa, even a spokesperson wemutungamiri wenyika was excluded. Yangwa a meeting, high-level meeting yaionekwa kunzi yangwa between the two presidents, pamwechete maphilanthropist vanhu vakaita sana Wikinojevayo, kuda kwachita Gray Tungwarara nemamwe associates anoyatsonekwa kunzi ndo vari very very close. Izvi zvanyatsokupa warnings pamwechete nemasignals to everyone who is supporting Vision 2030 kuti uzochizo excludiwa pane high level meetings akaita seawa. Zvinatsoratidza kuti they are not important to them. Those were included ndo vanoonekwa kunzi ndo vane upper hand, ndo ma-architects, ndo vanoziva first hand information. So panguva inoi people they are being urged to support Vision 2030 at their own risk. Tuze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Kana kumesa kushemedi, subscribe or like on channel, turn the bell icon.